chimwana chiya chakamirawo masvingo munomu icho chaonekwa nevashumiri vevhangeri. Munopera chiri kuti chikaenda kumhiri chodzoka, chikaenda kumhiri chodzoka, chikaenda kumhiri chodzoka. Mashofe makadii kwese kwamuri uko? Isu kuno tinotamba. Pane chenjedzo yatoda kungopanana mashofe mukufamba mudzirodhi dzatiri kufamba idzi. Tine zvimwe zvatinosangana nazvo zvinogona kuzotiomera burikidza nebasa redu rekutyaira iri. Nhasi uri musi wa14 Juni, uri musi weSunday. Pane chiitiko chatasangana nacho kubva muMvuma kuenda kuDinson. Kubva muMvuma kuenda kuDinson pana shofe vatasangana navo varatidza kushungurudzwa zvakaipa neumwe musikana saka vatotimisa vakapaka panzvimbo iyo yeMavise Turnoff iyo kutarisa kuDinson. Vane zvavanga vachibva nazvo hameno kwai kuside rebula wayo here zvavanga vaitonofuloda paDinson. Hameno staff ravanga vanaro ravanga vakalodha mumota yavo. Saka shofa ava vandimisa. Zvandiri kutaura izvi zvaitika ndakatarisa inini kwete kuti kuudzwa nyaya neumwe munhu. Ndatoatendawo nyaya yacho iyoyi. Saka vandimisa shofe ava vakatonditi shamwari ndakatakura musikana uyu kubva muGweru mumadeko achiti ari kuenda kuboyfriend yake kuChivu. Saka ndasvika paMvuma ndo pavakarara shofe ava. Ndikamuti ini ndakuita sei ndakurara panapa. Kana uchitsvaga mota wochiita sei uchitsvaga mota uende. Ndikanzi kwavira uku ndodziwana kupi mota. Kwai saka musikana akabva atosumuka akatouya akagara pamubhedha. Kwai ndikatoti ndawana ndawana bhebi. Zvadaro vatorara nebhebi ravo vatoita zvinhu zvavo vatodyanana bota ravo zvakanaka. Kuseni akutoti kubhebi chiita sei chimuka. Kwai ndobva ndatomuti $10. Aibva ati ungandipe $10 wakarara neni. Hazviiti. Kwai ndopawatanga kunetsana kuti chiwo $10 kauchienda kwachena. Kwanzi musikana aramba $10. Kwanzi aramba $10 akati ndoda 500. Ndo yanga achiclaima. Ini pandasvika anga achitotaura kuti aruda $500 US. Kuti wakarara neni. Saka inini atondimisa kudaro anditsanangurira nyaya yake ndobva ndototi hande ndinoita sei ndinoonawo munhu wacho ndobva ndatoenda kumota yavo. Shofe zvikanzi ndichisvika ndichivhura door ndibva ndatoti makadii. Varume mwana anga achichena maiye zvikanzi muda kutaura nani kwemi. Ndikatoti koku kumhoresa yatove mhosva here. Zvikanzi ndivharire door apo muri kunditonhoresa nechando. Ndobva vatoti kuna shofe vava iwe munhu wako wada kutaura naniko kwakutorehwa inini paya. Ndobva ndatokuti aiwa chirega kundivhundutsira zvisika ndokuvhundutsirai mune chii mune mari here imi munoti ndisakuvhundutsirei mune chiiko chamunacho imi. Ndobva atanga kuridza tsamwa dzake paya. Ndobva ndatombomira paya padho paya ndatostika paya ndichitofunga $500 iri kutaurwa kuti umwe achaiwana kupi komukomana. Ndopa ndangozobva padho paya ndikarisiya rakashama. Ndobva shofe vavhara dho ravo ndichibva ndaenda kumasure uko. Shofe ndobva atoti saka panoitwa sei apa shamwari. Ndobva ndati rega timbomirira umwe wangu ari kuuya kumasure timbonzwa mazano kuti ungapaite sei apa. Ndobva tamira paya iye ndobva adzokera vakanotanga kutaura vari mumota. Saka ndachingonzwa shofe vachitochiwa zvakaipa. Vachinzi kwai ungataura zvekuti $30 unopenga here? Unopenga? Ndibvire uko nditarisire kure uko. Vachiudzwa kuti unofunga kuti ungandudze zvekuti kwanzi $30 unopenga nekamusikana ikako. Saka umwe wangu paazosvika akati zvawati iwe uri kuenda kuDinson hazvinetsi. Rova mota hande kuDinson. kuDinson hakupindwe nevanhu vaviri. Gedhe panopinda munhu 1. Bhodzi iko kakachirambira mumota kudzika mumota. Ndo patasumudza mota shofe vakuteera mumasure. Saka shofe ndatora nhamba dzavo. Ndatomboda kumutora picture musikana uyu paatonditaurira but nezvandasangana nazvo ndichisvika padho ndakundikana varume. Ndakundikana. Saka musikana uyu kwanzi azoti ndimisire mota ndiende. Saka shofe ndanda kucommunicate navo vakati
ndazomupa $20 azonzwisa $20 anenge aona kuti kwaakuenda uku anenge anotokuziva here. Ndobva azodzika kwai pachikoro apo, chikoro chiri muDusty Road icho uchiuya kuDinson. Saka kwanzi naShofe ndamisa mota 3 oramba kudzika achiti mune vamwe vanhu. Ari kungoda mota inenge ina Shofe vari vega. Oza kuti Shofe vakangodyira vakarova akutoklema mari. Bozi kwanzi azobva pa500 akati chiunza 200 ndikuregerere. Pasina izvozvo toenda kupolisi. Bozi kakanoita kamusikana kechidiki so. Kechidiki sakwai kakaitotaura kuti warara neunderage ndine 16 years inini. Saka maShofe mukufamba umu haangwarirai kamunaka kanzi kari kuoperata kubva between Gweru kuenda Chivhu ipapapa ndo pakari kuoperata kari mazuva ano. Musikana wemusikana mutema but asi mutema akanyanya tomuisa pamushava uya. Ane vhudzi rake harina kurukwa harina kuita sei. Nderiya vhudzi rinenge rakangopemiwa riya. Ndo zvariri. Haisi short hair rakatoti kure vhudzi ro zvekutodarika chigumwe chihombe ichi chemuruoko ichi. Saka mutema but tongomuti mushava asi mutema stereki. Andori nekafesi kari bho musikana izvo kuti katomwana unotawana mwana bho. Saka vanhu vamunosangana navo vamusati marovana navo zvunhuka. Vakomana regerai vakomana. Regerai. Tangai manyatsokutaurirana kana muchitobhadharana mheno moita sei ipapo. Ndo situation yatasangana nayo nhasi. Haisi yekuudzwa neumwe munhu nyaya ndiri kuudzai pano. Inyaya yatati tori mumairi kuseni kwanhasi 14 June. Kuseni kwanhasi. Saka be careful kwamuri mese uko kwakomana. Vese vari kunana gokwe uko ameno kupi kumakambani akasiyana siyana anopota achifamba nzira idzodzi kanogona kuzorasikira neikoko futi. Saka vanhu vamunovata navo garai mangwarira vanhu ivava vari dangerous. Uyu ari kuto-operata ende ane vanhu vanga achitokomunicata navo mwana wacho iyeyo. Saka hoko iyoyi kwamuri ikoko. Varume, munhu wamava muchitaura uyu pamvuma patruck stop izvozvi uyu munhu wamava muchitaura uyu pamvuma patruck stop izvozvi ndinonzi wauya uchititsanangurira patasangana paEdcas apo kuti une nyaya yako yakaitika kwauri wati musi wa3 June handiti ndizvo musi wa4 June. Ndoda kuti utitsanangurire nemo chii chakaitika kwauri musi wa4 June. musi wa4 June chakaitika ndechekuti ndakabva kwasisi vangu kuGweru chiuya kuzoona boyfriend yangu kumvuma. Ndikamira parodhi pakaita truck rakamira kumberi kwangu. Ndoparati uri kuenda kupi? Ndaisitorina mari ndikuenda kumvuma. Zvikanzi unobhadhara mari, ndikati handina mari. Zvikanzi pinda. Ndopatachabhadharisa musikana akanaka severi. Ndopandikati it's okay, maita basa yenyu. Vanga vane vanhu vanga vari chu nemumwe mukomana. Zvikanzi iwe musikana inda mazamu ako akamira chichichi. Ndikati hanti ndangu here. Ndopatanga kundibata-bata mazamu angu. Tasvika mumvuma ndopahambonyarara nyaya ndopandatanga kutaura zvamama wangu. Ndopazvikanzi saka kumba ukabva rini? Ndikati 2 weeks. Pane 2 weeks ndabva kumba. Zvikanzi uchirara pai? Ndikati kwasisi wangu sometimes ndairara kumusango kana kuti kufriend yangu. Zvikanzi chii enderera kumberi. Zvikanzi ndopamwe wacho wekutanga patakasvika pamvuma 1 wacho ndeyakagadzira bhedhi. Zvikanzi wochirara apa kwavira haudowani mota dzinosvika kuChivhu. Ndowati kuenda kuChivhu. Pandikati zvikanzi chirara pamubhedha. Vakatanga vachitaura nyaya vakagara pamasiti. Ndakatozongoona 1 wacho akundibvipezisa kubvisa hembe. 1 wacho ndopauya kumusoro. 1 wacho akatanga ndiri urara neni ndiye akaposta mavhidhios angu. Alright. Saka uri kuti pane nyaya iri kutenderera pa social media yemusikana akapfeka sketi yepingi netopu yepingi. Musikana wacho ndiwe? Ndiye nini.
ndiwo wakapostwa nematruck driver anga akupa lift kubva kugweru uchienda kumvuma akakurepa ndizvo. Saka iwewe kugweru wakabva nguvai? ma5 mukazosvika nguvai kumvuma? Asi anga kwakwasviba pawakasvika? Pasina tombonyanya kusviba, pandakati ndoda buruka but vakaramba. Alright. Saka ivo vane nyaya yavari kutaura yekuti wakavati ndipei 500 chii chakaitika? Vakati kana uchida kuti uri kuda here kuti ukuda kundoti ripotera here kana kuti ukupa mari, ukuda mari kuti usaripoti. Ndikatanga ndichiti 500, zvikanzi 500 tinoiwana kupi, tingatokutora mapics tikakutokutrendesa. Saka vakabva vakutora mapicture? Kwete usiku, 5 yamakuseni. Mumwe wacho ndopaakauya achirara neni muhombe wacho. Pandakazobuda mutrack ravo ndichifamba netsoka kuti ndinomisa malift ekuenda kuchivhu, vakatanga kuposta vachitora vachiti mashofu yamuone hurerere rinofamba richidyira vanhu, rotanga kuti ndiri underage chichi. I didn't know kuti vari kuposta. Alright. Pagoita umwe akatora futi mapik andandakamei akanditi uya ndikutore mapicture because akandona zvitora mapicture nefoni yangu ndopandari because mainini wangu vanga vatitone zvachi tone maphotos ako ndopandika vakandiyeupa nekutora mapictures. Alright. Ungaziva kuti track racho raendapi? Vakakudza kuti vari kuendepi? Anzi tikuenda kuDinson tichizoenda kuGokwe. Vaitobva kuGokwe in fact. Pawakataura navo vakakuudza here mazita avo? Vakakupa here mafoni namba avo? Pane zvavakakupa? Hapana akandipa but ndine namba dzandakatora mugurupu rakaforwardwa. Alright. Asi ikezvo vanhu vari kufunga sokuti unomira pamvuma uchikwira matraki ndozvaunoita here iwe? Ndiite izvozvi. Unoenda kuchikoro? Aiwa. Hauenda kuchikoro. Wakagumira form 1? Form 1. Nemhaka yei wakagumira form 1? Tanga tisisina mari. Hamusisina mari yekuenda kuchikoro. Saka unoda kuti chii kune vari kukuona, kune vakaona vhidhiyo rako vakaona picture yako ichitrenda, unoda kuti chii? Angoti wese akabhilivha ngabhilivhe izvozvo. Ari kuonawo mavhidhiyosi angu akutanga kubhilivha neni. But ndoda kukumbirawo kuti kana achibhilivha kuti ndizvo zvandinoita ngavabhilivhe izvozvo. Asi iwe hazvizvo zvaunoita? Zvisiri izvo zvandinoita. Saka pane ungada uva nerubetsero rwakaita sei? Mama wako unoda kuvati kuti chii kuna mama wako? Nokuti vakatoonawo vhidhiyo iroriri. Unoda kuti kuna mama wangu hazvisiri izvo zvavakataura. Kune vamwewo vanhu vanongokuonawo unoda kuti chii kwavari? Nekumatrack driver aya ari kukufambisa? Ndiri kungoda kuti kumatrack drivers zvandakamafungira kana ndikatongoona hwana wayo ndogona kutoita utsinye chaiko yako because vakandiitira utsinye vafuta kundirepa kutanga kutaura zvisina basa zvekuti kwanzi ndini ndakavakechesa inini. Ndoda ngoti kumatrack drivers ese andangoona murodhi chero kupi ndiri kuita utsinye. Kana zvaitogona chaiko ndaitoningirikina chaiko ndaitoita zvemushonga kuti ndivaitira utsinye zvakanyatsonaka. Because inini vari kunditrendesa pasocial media. Matrack driver akutaura zvaanoda pamusoro pangu ngendiri wematrack drivers inini. Asi iwewe chimbondudza izvi zvepasocial media wakazviudzwa nani? Wakazviona sei? Ine friend yangu inonzi Vibai akandisendera mascreenshot. Pagoita mukomana unonzi Tinashe andongowirana naye akasenda futi mascreenshots. Vova vatoona kuti ndiwe paTikTok. Ndikazondozvibatira kuti pane munhu anonzi Rickly Junior Chucks
adi aposta mavideos saka unoda kuti vaitwe sei vana? dangoti kana vabatwa ngasungwe vafire mujeri kana 9 years kana kudzingwa basa kwavari kushanda ikoko, because mauya avo anoshanda kwaDinson, kuda kuti adzingwe basa kwavari kushanda ikoko kana kusungwa. Tune makore 16 ndoda kuti umbondiudzawo kuti wakadzidza kupi? Pagrade 1 wakadzidza upi? kuFrank Johnson muWaterfalls. Alright, ndokwawaigara namama wako. Wakadzidza ukoko grade 1 kusvika grade chi? 7 ko form 1 wakazoenda kupi? kuHarare High School Kusvika form 1. kusvika form 1. Wakabva wazongomira form 1. Ndakangosvika ndikaregister anatombopa-dzidza. Unotozombopadzidza? Ndakangopa register handina kuzopa-dzidza cause mama wangu asisina mari. Alright. Saka ndopawa igore ripi rawakamira chikoro? 2025. Alright, 2025. Last year. Saka izvi pakawana vanhu vanoda kukubhadharira kuti uende kuchikoro, unoda kudzokera kuchikoro? Toda. Unoda? Alright. Saka mama wako izvezvi varipi? Like izvezvi. Vanogara ipi mama wako? Izvezvi vaenda kuKomutare. Alright, asi kumba kwenyu ndekupi? kuHarare. kuHarare kupi kwacho? Waterfalls. Komutare vari vakaenda kunoita sei? Kuna mama wao na dad wao. Alright. Iwewe mumba menyu une hanzvadzi here, une masiblings? Muri vangani mumba menyu? Teve tiri 2 akashaya. Alright, saka ungosara uri 1. Alright. Dhedhe vako varipi? Dhedhe vako? Hauvazivi? Alright.